Ndichikutambirai zvekare pano pindirai 263 pano pachange chikuzivisai news updates izvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani pa this YouTube channel kusubscribe pamahara wotena on the notification bell uyezve malikes enyu akatikoshera zvikuru zvinobatsira kuti video rino ringe richifamba kuhama neshamwari ende zvinozobatsira kuti iwewe urambe uchiwana maupdates kubva pano pindirai 263. Kusubscribe pamahara wotena on the notification bell. Tinosangana futi munguva dzinotevera kana uchinge wasubscribe unowana maupdates kubva pano. Nyaya nezvomuzora nhasi inyaya yaMary Mubayiwa. Anga ari mudare rekutongwa mhosva yake. Mhosva yaari kupomerwa imhosva yekuti aida kuuraya mutevedzeri wemutungamiriri wenyika ino yeZimbabwe. Zvino Mary ane urema, akadamburwa ruoko rwerudyi negumbo rekuruboshwe. Ndozvo zvakademburwa pamuviri wake. Saka Mary Mubayiwa kutaura kunoku anenge ari pamapiritsi, ari pamushonga. Anova gweta raMary Mubayiwa, Beatrice Mutetwa, ataura nyaya iyi achiti achikumbira kumatare edzimhosva kuti dai vachingoregerera Mary Mubayiwa nyaya iyi yangoregedzwa kutongwa zvachose, nekuti Mary Mubayiwa haachakwanisi kupa gweta rake ma-instruction kana kutaurira gweta rake nyaya dzekuti asvikewo richitaura panenge pachitongwa mhosva. Saka anga achikumbira kuti dai vangoregerera Mary Mubayiwa sezvo achigara ari pamushonga ende amwe mapiritsi kana kuti mushonga waanomwa unoita futi kuti anete, afizuke. Saka ari kuleka ma-instruction, gweta ari kuleka ma-instruction, ari kutadza kupiwa ma-instruction kubva kuna Mary Mubayiwa. Saka anga achikumbira kumatare edzimhosva kuti dai mangoregerera Mary Mubayiwa. Ndinokumbira kuti zvatinofunga mucomment section kuna Mary Mubayiwa chingoti zvinoita mwari pindirai kuna Mary Mubayiwa. Much love.